Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda. Tilda live on Star FM. You make me. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Sounding good all the times indeed. Makadi kuma TV mana enyika edu linjani bagwethuke kuzindawana zonke ke lapha lingalikhona kusangana kwathukitha phane chenyu chirongwa mune chino chirongwa apho tinoti Tilda live kusvikana nguva dza 12 o'clock pakati pawo usiku tiripo kakuti tinge tichinzwa zvakasiyana siyana zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa siyalamukela ke ngokujabula ke okukhulu nantu hlelo lweneluthando kwamagama lapho esiqala khona ngezindaba ezizilayo ezethusayo lokufuna ke ukwenjula ke lokunye ke okunjalo ngemva kwalokho mushuremezvo tichanzwa kakubva kuvakomana vemapepa nawo edu asi muchironga chedu chana satanzwa zvinoyera zvinoshamisa svondo rapfuura takaita nyaya yairwadza nyaya yaisiririsa tikutaura nezvenyaya yemudzimai aiti iye akashayikirwa nemwana kuchipatara mushure mezvo vachibva vagadzirisa mapepa vakuda kuti vachinotora mutumbi wemwana zvakabva zvatongo rambawo zvakadaro munhu kwakutoudzwa kunzi mwana hapana chitunhu hachisi kuoneka kusvika nanhasi saka last week tatinawo pane chino chirongwa saka tichazobatana navo tinzotubva pavakauya pane rubatsiro rwakawanikwa here uyezve zvakamira sei sekuti vakawanda vanhu vakabatikana nenyaya iyi vakawanda vanhu vari kutongovhunza kuti ko zvakamira sei ko zviri kufamba sei saka tichabatana namai vamano tichanzwa zvekare kubva kumapepanhau edu reHmetro pamwe chete nebepanhau redu rekwayedza izvo tichazvitaka tichibatanawo nevatori venhau tina mukoma Aaron Nyamayaro kubva kuHmetro mukoma Kingston Mapupu kubva kubepanhau redu rekwayedza tinacho chirongwa behind bus laloke uhlelo behind bus lapho ke esizwa ke ingxoxo esiyenza ke nezibotshwa esisemajele tinacho chirongwa apo tinonzwa kahurukuro yatinoita nevasungwa vanenge vari kumajere tichimbonzwa kuti imbori mhosva yeiko inenge yaita kuti munhu ange ari mujere tinopedzesa chirongwa chedu nechikamu chatinoti couples quality times qiba-ke ngihlandla lapho esithi thina couples quality time tinobatana naMiss P wabantu pamwe cheteka naMainyams tina chirongwa chevanhu vakuru handitika hatichataure zvakawanda zvizere tobatana nenguva dza 11 o'clock yelingakohla uhlelo lwabantu abadala couples quality time ngesikhathi sika 11 lapho sibambana isixhumana ke lo Tina kanye ke lo Miss P sizwa ke indaba zabantu abadala sakhuluma okunengi engalitshela khona ngokuthi asihlanganeni ngesikhathi sika 11 kulolu hlelo olokwakha ke izindlu olokwakha ke imizi yethu anjo saka ngamafitshane muchidimu ndo zvamungangotarisira manheru anasinokona ke okunye esingakukhangelela ke kulanga ke la namhlanje tinokuthambirai makaterera muri kudzimba tinokutambirai makatererawo zvekare muri mudzimotikari muchibva kumabasa vamwe muri kuenda kumabasa vamwe muri kufambirawo zvakasiyana siyana thank you so much for listening uyezve tichizotambirawo zvekare vatove kumabasa vamwe ndovatanga vamwe ndovakutopedza abanye ke selisemsebenzini abanye liyaqala abanye lizochayisa manje siyabonga ke ngokuxhumana lathi ngokukwetshisa lathi vari mu-transport sector tinokutendai madriver edzimotikari dzinotakura vanhu toziva tinenge tiripo tichivaraidzana nditika thank you so much for listening thank you so much for tuning in anditi
So muchidimo ngamafitshane ndezvimwe zvamungangotarisira pachirongwa chedu chanhasi unoyu ngokunye ke elingakukhangelela ke kuhlelo lwethu ke lwanamhlanje. Saka iko zvino sekutaura kandaita ngachimirirayi kuti nge tichizopinda ka panguva yekunzwa ka chirongwa kana kuti nyaya yedu yanhasi unoyu. If while climbing a tree, you insist on going beyond the top, the earth will be waiting for you. That's African wisdom from Mozambique, Africa Month on Star FM. Sounding good all the time. All right. Last week svondo rapfuura mune chino chirongwa takataurawo nemudzimai akauya mune chino chirongwa ane kurwadziwa pamwe nekuchema-chema achitaura ivo kuti vachirondedzera mashayikirwo avakaitwa nemwana wavo uyo akashayika ka muchipatara chekushitungidza musu vachiti kubva pashayika mwana havana kukwanisa kakuti vange vachizopiwa kana kuti vachiwana ka mutumbi wemwana. Vakauya pano tikakumbirawo kune veruzhinji vanozivawo zvemutemo vangabatsirawo kana ngave magweta vangakwanisa kakuti vange vachibatsira amai ava saka chapo navo kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Right. Tikuedza kuti tinge tibatsana navo amai mano asi tikuona kuti runare rwavo runenge ruri kuti netsei ruri kuramba ruchidambuka. Chokwadi pandabva kutaurawo nawo maminutes mashomanana amai mano is not feeling well, havasi kunzwa zvakanaka uyezve kusvika pari zvino hapana kana rubatsiro rwavati vawana. Ndakabvunza makadzokera here kumapurisa, zvikanzi kumapurisa ndakanzi ndisauye vachazondifonera vakati nyaya yamboendeswa kuministry of health. Ndikati ko kuministry of health kwacho makataurwa here kuti monanga kupi? Vakati andina, saka ndikutoshaya kuti ndotangirawo papi ndoita sei. Inova nyaya inosiririsa. Vakambotanga vachine energy vodaidzwa kuti uyai kuno, endai uku kunoshandirwa, kunobatsirwa, asi kwese kwavari kuenda zviri kungotaurika hapana chiri kubuda. Ndopandazoti amai manuka tadi tamboedza kutarisa zvinhu zviri practical hongu ndoziva zvinorwadza. Tichombotanga kutonzwa kubva kuchipatara, kunzwa kumapurisa, kunzwa kune vemutemo kuti chii chiri kumboitika pakadai panoitwa sei. Munhu haungati mwana ane 8 months anzi afa onzi aiswa kumochari, the next thing hatisi kumuona zvotongopera zvakadaro. There should be a reason. Kana pane kupesanisa kwakaitwa vana, pane kukanganisa, asika panofanira kunge pane mumwewo kana mutumbi unenge wakasiyiwa. Ndo pari kuchema amai mani papo kuti alright, kana toti pamwe akakanganisa akatorwa kana akapiwa munhu asiriye, but panofanira kunge pane unenge wakasara ka. Saka nanhasi ndo pane nyaya yavo amai mani vari kurwadziwa. She still needs our help. Saka kune avo vanokwanisa kuti vange vachibatsira apa takutaura kwete vekushandira, takutaurawo vanoziva nezvemutemo kana magweta chaivo vangada kuti vauye vabatane namai mano vavabatsire kuti nyaya iyi votangira papo, vofamba sei, voita sei. Vabatei pa 0779 504 894 0779 504 894. Mobata amai manu ipapo. She still needs our help, she still needs our support. Zvabai manje she's just not feeling well. Vanombotanga vachine hope vachimbomanya patotozona kuti hapana kwatiri kuenda, but anyway we hope and we know
kuti definitely vachawana rubatsiro. Chiregai tichipinda munyaya yedu yanhasi. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right. Munyaya yedu yanhasi tina baba vatinavo pano. Baba vataurawo kuti vane dambudziko ravasangana naro muupenyu, uyezve vane zvakawanda zvavari kufungidzira kuti ndo kwarinenge rakabva. Isusu pano ukaona munhu atibata, ziva kuti pane zvakawanda zviri kuitika. It's either zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, kana kuti zvinoda kufumurwa. Right, baba, chiregai ndingokuti mukoma Keni nai makadiko? Tiripo, makasimba here? Tiri right. Kuri seiko kwabviwa? Kwabviwa kuri nani. Kuri nani? Bongo. All right. Ukationa watibata pane chino chirongwa, pane zvinenge zvanetsa, pane zvinenge zviri kunetsa, handiti? Chokwadi. Tiri kuda kuziva kuti idambudziko rei ramasangana naro muupenyu raita kuti munge muchiuya pano. Ndakukupai mukana kuti muchitanga kuti rondedzera nhoroondo yeupenyu hwenyu hwese. Izvi zvinotibatsira kuti tizosvika panhasi pane dambudziko, kana tambonzwawo background yenyu tokwanisa kufunga kuti okay, saka pamoyo munhu ane makuriro akaita kana zvakazodai ndozvinhu zvinenge zvichikonzeresa dambudziko ramune muri kusangana naro, handitika? Right, saka mukoma Keni, ndimi ani, makabva kupi, makakurira kupi, tichifamba nenyaya nhoroondo yeupenyu hwenyu kusvika tazosvika pane dambudziko renyu nhasi. Okay, indoti wamukoma Maclean. Ndakakurira kwaChiota. Muri mumushamana sekuru vamai. Ndakurira imomo, ndimo mandaichengetwawo nekuda kwekuti vabereki vangu, baba vangu handakwanisa kutasi kana kutovaonawo muupenyu hwangu. Ndakangokurawo ndiri munhu wekuti ndaitochengetwa mumusha imomo. Makazvarwa muri vanga? Mumba medu amai vangu nababa vangu ndiri mumwe chete. Asi kune vamwe vakazoteerawo mumashure mangu, handotiwo ndowandokwanisa kuti kana dzonguva ndikasangana nematambudziko ndowandokwanisa kuturara nawo, vandowanawo sefamily yangu. All right. Itori family yenyu, okay. Right, Saka zvadaro musha mandakakurira umu paivawo nemba yaivepo mumusha imomo. Yanga isisagara vanhu. Kudhara dzimba dzaiti kumberi kwemba kune hari dzinenge dziriko ikoko dzinenge dzakaiswa kumberi kwemba. Mukitchen? Makitchen akudhara uswa aya. Vaiti kumberi kwacho kune hari dzinenge dzirimo. Samba yakanga isa hari dzekubikira? Kana kuti dzaingoiswa dzekudisplay? Hanzi kabati? Dzaitova hari dzekuti dzinenge dziri hombe, dzimwe dzakatokura dzakati kure dzichienda nemasaidzi adzo, dzekuti dzaizoshandiswa kana kubikira doro zvechivanhu. Alright. Saka mumba makazoita mazizi anga akugara imomo muhari idzodzo anga angatoberekeranawo imomo. Zvino nemusikanza wedu yeudiki ndafunga ndiri grade 3. Ndakabva ndatora vana vemazizi aya vese ndibva ndataisi vavari muhari idzodzo. Kwakubva ndatora vana vaya vese vemazizi vaya ndichibva ndapemba musoro vese, pandasiya vese vafa, zvekuti ana mai vacho vakarara vachichema usiku. Mamuri vangani? Mamuri mega? Ipapo kwanga kune vanhu vakuru vaivaripo vataigara tinawo. Ndikura pamakauraya mazizi, makauraya muri mega? Taiva nevamwe vezera redu zveudiki zvekuti mune muchitambawo muchitamba. Saka tatingoriwo ndofunga taivapo 4 nevamwe vangu, vamwe vacho vakazoenda kuMozambique. Saka mukukura kwedu muya takazoto nekufamba kwemazuvawo ndopatakatanga kuona kuti vaparents vangu vakabva vatanga vaindichengeta vacho vakazoshaya zvekusvika pakugara inini ndandega ndini ndatova breadwinner pamusha iwoyo ndinda kutogara
ndiri ndakuchengeta chi musha iwoyo. Okay, vakashaya ndivanani apa? Amai, vana mbuya nana sekuru? Amai ini ndakasingagara naamai, ndaigara nambuya amai vamai. Alright. Saka amai vakazoita sei vakazoshayawo. Ndobva tazogarawo ndozokurawo tichifamba nekufamba kumazuva, ndobva tazobva kuti kunzvimbo iyaya yandaigara ndazosuduka kunzvimbo iyaya. Taurise. Ndakazochinja nzvimbo yogara. Saka ndakazotoona pamakachinja mama nemakore mangani? Pandakachinja ndanga zvekuma 18 years. Nomadhezi akashayawo mai vangu achinzi vashaya. Okay, kuchikoro? Chikoro ndakadzidzawo but ndakazogumira grade 7 ndashayirwa mari yekubhadharwa school fees. Alright. Ndomadhezi acho ndakugarawo chi ndandega ndisisina chi. Vabereki vashayika. Saka nekufambawo kwemazuva takazochinjawo nzvimbo yekuita sei yekunogara. Patazogarawo. Saka ishu yakazotanga ndisati ndaita sei ndisati ndawana mudzimai. Apa pamakachinja muchibva kumusha muchienda kwamaenda, makaenda kupi? Kwakune basa here kana kwakuri kutongoenda kungonogara ikoko? Ndakatorwawo nasisi, vakanditora vakati chi regedzai timbota sei titore mwana tiite sei timunyaradze. Saka pavakanditora vakazombogarawo neni zvemakore. Vachigarawo neni vachiita sei vachindibatsiridzawo kuzopedzera ndaita sei ndazobvawo kwavari. Saka ndazobvawo kwavari ndakazotiwo shande madhezi ndati kureyo zvekuma 2010. Ndakazomboti shande kunonzi kuarea 8. Muchiita basa re? Ndaita zvekutengesa mabhodzi kunoitwa zvefurniture. Area 8 paGlenville? Alright. Pamasofa? Saka ndichishanda ikoko ndakazongoita nguva yekuti ndakatanga kuita sei kurwara zvanga zvisinganzwisisike. Muchirwara nei? Ndaita ngeflu, zvaisanzwisika kuti ndiri kurwara nei. Ndibva ndatoenda kuchipatara. Ana chiremba abva vaongorora zvese. Vaongorora zvese vaonekwa hapana chiri kundurwarisa. Vashayiwa zvirwere zvese, vatesta zvirwere zvese. Asi ndoda sei muri kungorwara. Ndiri kungorwara. Pakazonzi navamwe mai pamba pataigara, dai maita sei kudai mambofambawo kudai mambofambawo nekuti unogona kuti unomuka wakafambamo dai wambotanga wambotenderawo kumapostori. Ndipo pandakatanga kuziva zvekuita sei zvekufamba kuenda mapostori. Ndipo pandakazonobatsirwa pandaita sei ndibva ndapona. Apa mama roora? Apa ndanga ndaroora. Ndipo pandakazobatsirwa pandaita sei ndibva ndapona. Ndapona papa ndo ndakazobva kuGlenville kwayo ndakuenda kunoshanda kumakombi. Ndipo ndakazoroora manje mudzimai wandakaroora. Asi dambudziko rakazoitika ndiri kuti ndipo ndakatanga kuteverwa nemazizi. Muri kumakombi? Alright. Kana muchiti kuteverwa nemazizi muri kuti mazizi aya ndakauraya vana vacho manje ndo panoita sei mamwe acho ndo pano achichema usiku hwese achiita sei everyday acho aita sei achichema. Aichema ari pai? Andouya kana pamusoro pemba pamba pamunogara? Andouya achichema. Saka zvadaro dzimwe nguva ndine mudzimai kudaro ndairota futi ndine umwe mudzimai futi wandisingazive, madzimai akasiyana siyana. Asi mune mudzimai? Ndine mudzimai wangu. Zvinova zvakazokonzesa dambudziko rekuti mudzimai aite sei aende. Alright. Okay. Kana imimi muchiti mazizi amakauraya makazviziva sei kuti mazizi amakauraya? Ende kana muchiti anenge achichema ari kuchema ari pai? Chinoitika ndechekuti kunyange ndakaenda kwandinenge ndaenda kana kuti ndashanya ndinotoanzwa achichema zvokuti ndogona kutoti kana ari parutivi pangu saundi yacho machemero anoita emazizi andakauraya ndoziva machemero acho anoita kuti ndiwo mazizi andakaita sei andakaura. But mazizi anongochema zvakafanana? Kwete, ane masaundi akasiyana.
saka makabva mazoti maziza makauraya aya. Saundi yacho anochema achiita mazizi aitongochemawo pamusha patakata patakakurira ndokwandakangoanzwirawo type yemazizi ayo. Alright. Okay. Saka anochema uzonyarara kana zvadi? Dzimwe nguva anotondiperekedza kuenda kubasa chaiko zvekuti madhays andaitengesa mvura ndaimukira kuseni ndaitoti ndichienda kubus stop unotorinzwa richichema riri kumberi richitokuteera uchitofamba rodi uchironzwa kuti kumberi kurachema kumberi uko rachema richingonditeera. Pariri kuchema muri kurione? Unenge uri usiku kuti uzoriona kuti ndiro iri pachaunonzwa iwe kuti asi kuchema kwechino. Alright. Pamuri kufamba apa it's obvious pane vamwe vanhu vari kufamba. Vamwe vanhu vari kuwanzwa here mazizi akandimeka? Vamwe vanhu unotomubvunza kuti pane zvawanzwa here. Ndakatombofamba nevamwe amai vakati ko chii chiri kunyatsoitika pahwiri hwedu, pane chiri kutiteera, pane zvinhu zviri kutiteera zvikuchema izvi zvikuteera. Ndakangotirai kuavoida vangu kuti isataura kuti ndinduta sei. Vamwe vanenge vachitozvinzwawo? Vamwe vanenge vachitozvinzwawo. Alright. Muri kuti mukafamba anenge achikuteera, ko mukamira rega chichemawo riri kumberi rakamirawo? Mukafamba roendawo nemi? Robhuruka ronomira pamberi robva rachemawo futi. Alright. Saka kana zvadaro munoita sei? Zvinhu zvokuti ndakambotiraya kuti ndizvione sekunge zviri normal mukurarama. Because usiku mazizi anofamba usiku achitsvaga makonzo achibhurukawo everywhere. Asi kana achibhuruka everywhere haazoteera munhu everyday kuti kwese kwaari kuenda chero ndakaenda unorara horaitogona kuti pangona kunge pati sakarewo ndakaenda pane makonzo. Ndakaendawo kwevamwe dai asingazonditeera wandaifunzira pamwe zviri normal. Aikaka mukashanya? Ndakatoshanya kwenyu ndotorinzwa richichema kuti ziziriya. Alright. Ko kwamashanyira vanhu vamashanyira vanorinzwa? Dzimwe nguva unotobvunza munhu kuti pane zvawanzwa here utoti zvishuwa pane zizi randanzwa raita sei rachema. Tamutaura chero mukafamba mukaenda kupi kwamasvika rinotonzwika? Pane pandakambotiraya kubatsiridzwa nemachechi vakatoti tienda kugomo rekudomboshava rakatoteera mugomo imomo ndakatorinzwa riita sei richitochema mugomo imomo. Hasi mazizi ekudomboshava here iwe? Ndisingazoziva hangu but saundi yacho rainochema rari rimwe chete. ndotongorinzwa kuti saundi imwe chete saundi ndinototeerwa. Okay. Saka mukashanya kana kuenda out of Harare kure zvokutofamba kudaro? Ndakatombonogara kubasa kukadoma pandaimboshanda pane imwe plot so zvaingova zvimwe chete izvozvo. Nyaya yotongova rimwe chete. Saka ndakambotiraya kuona kunge zviri normal mukurarama kuti pamwe zvinhu zvinongoita sei zvinongoitika but ndakatozoona kuti zvina nditsvagawo rubatsiro ndiite sei ndibatsirikewo. Yeah. Saka mati mudzimai akasvika pakuenda because of dambudziko iroro. Saka munogara nani? Izvozvi ndogara ndiri ndega. Muri mega mune muchirinzwa? Ndechitorinzwa. I1 here kanti anenge akawanda? Anenge achichema achinjana anenge I think kuti anenge ari 2. Yeah. It's obvious kuzoya kuno munenge makamboedzawo kutsvaga rubatsiro. Kwamakamboenda muchinotsvaga rubatsiro makanzi chii nenyaya yemazizi? Kazhinji kacho inini ndombotiraya kubatsirwa like kumachechi mapostori like ndakanzi une chipo chihombe chiri pauri ndosingarota sei uri kurwiswa. Asi kazhinji kacho ndikaenda chida kuti ndibatsiridzwe ndinogumisira ndaonzi chiita musondozi wepachechi. Aikaka ishu yangu yachakwanisa kuita sei kugadziriswa. Mune makuitwa musondosi? Ndinda kutobata mbiya dzepachechi. Ko imi renyu dambudziko rinenge rapera?
dambudziko rangu harichakwanisa kusovheka, harichakwanisa kubatsirika. Ende ndatova musondosi kana kubasa dzimwe nguva nenguva kutonzi kubasa akufanira kuita sei uchienda chidzoka uite musondosi. Mune muchiita seko mune makubatsira vanhuwo futi kuti ndione kwakabata mpeya muprofita achiprofita vanhu ka achipa vanhu kana kuti matombo iwo ndione kwakabata mbiya yacho uri pasaidi pemuprofita. Sure. Alright. Mafamba mauya kuno nhasi. Pamafamba muchiuya kuno mambo maona here mazizi acho? Kuuya kwandaita kuno kundauya kuchiri kwakati chenei. Saka papa handidi kutaura nema nhasi handauta sei handina kumaona. Munoto zvinongoita kana kunze kwasviba? Kana uri usiku ari masikati handikwanisi kumaona, handidi kunyepa ipapo. Alright. Kwanorara achichema ari pamusoro pemba anozonyarara kana zvaita sei? Kunze kana uchinge kwaedza ndo paanozoita sei paanozonyarara. Kazhinji kuma 3344 ndo paanozoita sei ndipo paanozonyarara. Paanenge ari kuchema muri kushaya hope? Kazhinji kacho ndisina hope. Ndotombozama dzimwe nguva kutoti ndirara ndakadhakwa kutora ndisanyanya kufunga zvakaita sei zvakawanda. Aikaka womotozomwa doro? Chokwadi ndopedzisira ndakusvika pakumwa doro kuti zvangu zvinanoite sei ndiwane hope. Nekuti ukarara wakasvinura unombozama achichinjana kuita sei kuchema. Pane nyaya yangu alright ari kuchinjana. Vamugere navo vari kumanzwa here? Vari munharaunda yatogara vanotomanzwa. Pamba pamugere muri kuroja? Hongu. Kuva mwana wari kuroja pamba ipapo? Apa ndogara ini ndogara ndiri wani. But maneighbors angu vamwe ndotombavabvunza kuti muri kunzweyo, vototaura kuti zveshuwa tiri kuita sei tiri kumanzwa mazizi. Ya vatireri ndo nyaya iri pano. Kubva kuna macleaner rufungidzira kuti tunyana twemazizi twaakauraya achiri mwana mudiki ane 8 years ndo twaakumuteverera muupenyu hwake. Right, it's obvious vana mbuya vakashaya asi mune hama dziri kuzviziva here kuti ndo zvamuri kusangana nazvo muupenyu? Vamwe ndakambotorai kuvaexplainira kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, but wandoti akakwanisa kutora matanho hapana akakwanisa kuita sei kutora matanho kuti vakubatsirei. Kazhinji kana vari closer kwauri stereki vachinge vaita sei vashayika vekune dzimwe imba vanongoita sei vanongoti usiyai zvakaita sei zvakadaro. Alright. Ko kwawakambobatsirwa pane zvawakamboudzwa here, tsananguro dzawakambopiwa? Pane panguva ndakatombonzi enda kugomo rekudomboshava unoita sei unotsanya uri ikoko. Asi kugomo riya ndakatozoona hora isiriyo, ndakazosanganawo nemwe mapostori vengotsvuku vaya. Mumwe abata apa ndofunga ngo ari maprofita anenge 7, mumwe ndakatozoridza mhere ndakutoti pamwe ndakuda kuita sei ndakuda kutourayiwa. Alright, mira imi mamaenda kunotsanya muri mugomo imomo? Hongu. Mainogara kwemazuva mangani? 3 days. Muri mugomo muchinamata? Hongu. Alright. Saka vanhu vamakazoona vanhu vakangouyo here kana chi? Takangosanganawo mugomo imomo. Ivo vachitiwo zvavari kuita? But tiri kubatsiridze nekuti munhu akanga ataura neni akanga anditoka nge waenda kugomoka chani une munhu achazosangana naye koko achakubatsiridza pane zvaunongoita sei zvaunongochita. Saka ndakazongosanganawo nevamwe akati ngatimbonoita sei timbonobatsiridzanawo. Ndakatozoona vanhu vanenge 8, mumwe akabata apa mumwe akabata apa kubata imimi mumwe ari kuti dhonza mumwe ari kundidira mvura. Ndakatozoridza mbere ndokundisiya kwakaita sei kwakazoita vanhu vaya. Kana ari munhu akatumwa nemunhu akaudzwa kuti endai? Maitikiro acho zvakanga zvaakuita ndakarisamanzwisisa handidi kunyepa. Zvinoitika muri waziva here vanhu. Saka vanhu pamakaridza mhere vanhu vakabva vadivatiza? Havana kutiza, vakabva vandisiya ndokuzondisiya kwakaita ndibva ndazoita sei ndibva ndazobva pavari ndibva ndazoenda kwandandiri ndega kwandaita sei kwandaitsanya ndiri. Pane zvavakataura here panze pekukubata vachikutonza? Vaiti tiri kuda kukubatsira, tiri kuyeresa kuti tibvise zviri kuita sei zvikurwisana neupenyu hwako, matambudziko akurwisana neupenyu hwako, ndatoti titi sei timabvise. Alright.
saka besides ivavo pane vamwe here vane zvavakataura? Vazhinji vacho vanongotaura kuti une chipo chiri pauri, but chipo chacho ndizive kuti ndechei kana kuti zvii zvinoitika ipapo ndo pandisingati pandisingadzwisisi. Hanzi chipo chei? Vanenge vachingoti uri munhu mukuru, saka kuti uzonyatsokunzwisisa kuti zvikurevei hauzonzwisisa. Alright. Iko zvino hamuna mudzimai? Kuvana mune vana here? Ya, ndine 1 mwana. Alright. Munogara naye kana uchi? Anogara nambuya wake, amai vamai. Saka kubva mudzimai wenyu paakaenda hamuna kuzoroora futi? Kana kuti munombopinda marelationship here? Ndakambozama, ndazamazve kupedzisira ndatoti zviri nani kumbomira zvichi zvemarelationship. Nekuti ndaronga izvi zvaputsika, ndaronga izvi zvaputsika, ndaronga ndakaona kuti kwandiri kubva nekwandiri kuenda hapana kwandiri sei, ndokumisira ndatozova nechirwere chenyika. Chirwere chenyika ndechipi ichocho? Alright. It's okay. Saka hamuna kana kuzomborora kana kupinda murelationship? Kupinda ndakapinda marelationship akatowanda zvakanyanyisa, but saka aipera sei? Taingodanana nguva diki topedzisira tatese tabowana. Asi madhezi andakapesana nemudzimai ndinambuya vangu vakanditi iwewe wakapesana nemukadzi wafu wakaroora futi ende wakabheja mbuya ivavo. Sure. Koinda? Ndizive kuti vakanga vanyanya kuwirirana pakudii nechi nemudzimai wangu. Wovaiwirirana nemudzimai wacho? Alright. Okay. Saka mwana munombomuona here ende akura sei? Mwana iko zvine grade 4. Ndombotopa ndaita sei ndawanawo mukana ndoita sei ndoita ndinomuonawo. Asi kazhinji ndoitawo zvekutumirawo mari paiko kesho kana ndaita sei ndabatawo kamari kanenge ari nako. Ikoko namai vake kwa? Anogara nambuya wake, amai vake vakaenda kuSouth. Alright. Ari kuchenda amai vamai? Alright. Okay. Saka muda kubatsirwa neimi? Ini rubatsiro rwangu rwandati ndiuye narwo kumhuri yeZimbabwe nderekuti ndibatsiridzwewo dambudziko rangu rekuteerwa nemazizi uyezve rekurota ndine madzimai. Handifungidze kuti chinhu chakanaka chekuti unorota nemadzimai uchiita upombwe. Imi apa muna mudzimai muri kugara mega? Okay. Ndonyaya yamukoma McLean vari pano vari kutaura ivo vachirondedzera dambudziko ravo rekuteerwa nemazizi. Munozademandudza kuti mazizi aya ndimi mega muri kuwanzwa, asi kana muri kutaura imi kuti even kana kuri kuti muri kufamba pakaitawo vamwe vanhu munogona kutobvunza kuti nai pane zvamuri kunzwa here, vachikonfemawo, then pamwe maybe toti ndizvo, because kazhinji ndikanzwa munhu achiti ndindega ndiri kuchionawo mwana havasi kuchiona. Saka nyaya yacho inenge ichitinetse. Senge ipapapa muri kumaona everyday here mazizi kana kuti munoenda muchimbochamba? Sange saizvo zvatova zveeveryday chaizvo. Everyday? Zvatova zveeveryday. Saka ureva kuti muchibuda munomu pamwe akatokumirirai panze kuda kutokuperekedza? Ndogona kutosangana nawo. Kana kuti izvo zvangona ngatori padenga apa. Makuvhundutsa vana vari munomu. Padenga pedu pane upstairs, saka hatisu munomu hapana chatonzwa. Pane upstairs munomu hapana chatonzwa. Saka alright. Kana alright toti auya akumirirai panze, pane paanombouya achimhara kwamuri here, achikujoborai here? Pane parinosvika pedyo pekuti munonyatsoriona kuti iri? Chanongoita ndechekuchema chete. Uchitosvika kudhuze neko richitobhurukawo richienda richingoramba richiita sei richienda kumberi. Kumbofamba nerekeni? Makutya kuuraya futi? Ndakutya kuti ndirambe ndichingoita sei ndichipara mhosva, pamwe unopedzisira watozoita sei waparadza kapfurikidza. Alright. Saka imi mune chokwadi chekuti mazizi aya makauraya ari madiki anofanira kunge ariwo ari kukuteera? Ana mai vacho. Kuti vana mai vacho? Patika kwakudhara kaimi maane makore mangani? Pane makore mangani zvakaitika? Iko nomune makore mangani? Iko zvine ndane 36 years. Saka that's about
24 years ago. 28 years ago. Yeah. 28 years ago. Kuti Nanasi. vana mai vacho vachiro vanenge vakafa kudhara veve. Pamwe zvinhu zvitongori mubrain main. Dai zvanhu zviri mubrain ndakabvunzawo munhu ontaura kuti hapana zvakuita se zvaari kunzwa. Asi ndakatobvunza munhu pane zvauri kunzwa here? Ati kutaura pane zizi rachema. Ko kumakombi mazizi acho aiti here makombi. Maimanzwa here makombi. Zvinhu izvi zvakazotanga kuita serious makore apfuura. Ndikangoti 2 years ago. Mama tobva kumakombi. Ndopa zvakatanga kuzonyatsowa serious wotonyatsona kuti mashure handapedzera ndaingoti ndakazvinzwa ndaitotuka kuti minde murikupedza simba renyu muya mutinyaudza mitadza kuti zvamunoita ndichitotuka mazizi kuti ndisiyanai. pandakatozoona kuti zvazviri kuramba zvakaita se zvakatopurisa zvakaramba zviri kuramba zvakandigara. Alright. Saka muri kuenda kubasa ireko zvinhu. Masikati amuwanzwa. Masikati handimanzwa. Munoenda kubasa? Munoenda kubasa. Basa renyu hamushande kusvika usiku here? Handishande zvekusvika usiku. Ndoshanda kwakachena. Ndo mamiriro ebasa renyu here kana kuti makutongo make sure kuti munongoshanda kwakachena kuti musateerwa? Chero kuti ndisateerwa kumba kwacho anongoteera. Asi kuti nyaya yangotiwo basa randikushanda mazuva ndirongoshanda kwakachena. Nyaya iripo chete. Kana kwatongoduka makuenda kumba? Kana kwaduka ndoenda kumba. Alright, okay. So shoko renyu kumhuri yeZimbabwe muda kuti chi? Kumhuri yeZimbabwe ndotiwo ndinokumbirawo rubatsiro kuno vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndikwanise kukundawo hondo dzirikudai kuteerana neupenyu hwangu. Nekuda kwekuti kunyange kuhama dzangu ndakazonotsvagawo kuna hama dzangu ndikakwanisa kudziwana. Asi nekuzofambawo futi ndonzwa kuti kuhama dzangu kwacho kuri ndobva futi imwe museve irikuita se iri kundirwisa. Saka rubatsiro rwakukumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti ikwanise kundibatsiridzawo pahondo dzirikuita se dziri kunditeera dziri kundirwisa muupenyu. Ende muri kutaura kuti manzwa nekuda kuedza kubatsirwa hapana zviri kubuda? Hapana chinofamba. Ende mari yacho hapana zvekare? Mari hapatorina. Uyezve mari kazhinji kacho like vemumaintaneti wakataura nawo mapastors chichichi unotonzwa kutaura kuti ndisendere mari. Ndakatombotaura navamwe kwatipi. Alright, sataure mazita. Sataure mazita. Vakatichi sataure mazita. Vaiti nyaya yako tofana kuti tifaste tiri kusinagoge yedu. Saka tichifasta kudaro tofana nge uchibatsira vana vari kusira vanichafasta navo kusinagoge. Unofana kuwasendera something. Mari. Kuti wakwanise kuwana kuti wakwanise kufasta kuti ukwanise kusolva dambudziko rako. Something yacho inenge yaye vanhu vari kufasta. Ndo vanhu vari kufasta havadyi. But hanzi unofana kubatsiridza, unofana kuisa hendi yako kuimba yaMwari. Apa unenge usina? Iwe unenge usina. Yeah. Apa mari dzacho dzimwe nguva ukabata mari haunzwisisi kuti yaita sei yafamba sei. Ndopana ndichida kuvhunza kuti mari iri kubatika here pakadai. Dzimwe nguva unogona kutoti wangoone mari muhomwe but utoona kuti hausisina kana mari kuti unzwisise kuti yafamba sei. Mune musingashandisi here inenge yatsakatika? Pamwe pacho iri kutsakatika mari. Unozongoona kuti handine mari. Zvekuti vanhu vepabasa pedu vatoshanda navo vakatopedzera kuti mbiri yako yaita sei yanyanya. Padiki warasa mari. Yeah, okay. So varikuda kubatsira please muri yeZimbabwe muri kungonzwawo ndose mudambudziko randakaita last week namai Manu. Vanhu vakutoona munhu ari kuchema kuti handisisina kana mari pakadai motaurwawo kuti unza mari. Tokumbiro varikuda kubatsira tonzwawo mwoyo wokuda kubatsira pasina kuti unza chakati kana kuti ngatidai. Saka munogona kubata mukoma maclean. Namba dzenyu vanokubata panamba dzipi? 0712 795 988. Alright. 0712 795 988.
ndo namba dza mukoma maclean handitika 0712 795 988. Please vari kudawo kubatsira kana chikwasisa kubatsirawo pachena pasina kana kuti ngatimbodai kana kuti tikudai tikudawo mari, manzwa mari hapana, kungonzwawo tsitsi nekuti tingobatsira. Mukoma maclean tikuda kungokutendai nekuya kwamaita mune chino chirongo. Kana ndinotendawo nerudo rwenyu kunditenderawo kuti ndiyokwanise kuwana rubatsiro. Handitika imimi tichazoramba tichikuteerai tonzwa kuti makazowana here abatsira, makazowana help here. Handitika tinotenda. Alright, so ndo nyaya tange tiinayo muchirongwa chedu apo tinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa. Thank you so much. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM sounding